Pazo shata muri Zimbabwe. Ah, pajizo woma manji. Ndukoona kana Mnangagwa Ajamukirwa ni makomanda. Makomanda ake ami. Vanhu vane full trust navo. Vanhu vanochengetedza nyika. Vanhu vanoziva kuti anytime wakangomujamukira zvake zvaiendwa. Ah, pazoipa manje muri Zimbabwe. Saka kusangana zvakare kwaTwitter. Pano pa Zim News Live YTS. Pana papa tinobika mutakunanzwa wenhau. Nhau dziri kupisa munyika yeZimbabwe. Nhau dzichangoburwa. Nhau latest news dzichangopinda. Saka kusangana zvakare kwaTwitter kana iri first time yakukona mavideo edu epa Zim News Live YTS. Nopa mukana uno kuti ubva ngobaya kwansubscribe. Kuti subscribe pa channel ubva walaika. Nongogara kwasubscribe chibva watongolaika video racho. Tichitotanga kutopinda munhau dzanhasi tichikudzai zvakamira sei. Pakaipa muri yeZimbabwe. Mumazuva akapfuura takanzwa kuti Zimbabwe yakapiwa military aid from China. Saka paconference iyi pane chiitiko chakatranspire, pane chiitiko chakaitika. Chiitiko chakanyatsokuratidza kuti masoja nemakomanda vakamira papi. Chakanyatsokuratidza matru colors avo kune mukuru wenyika Emmerson Ndamudzo Mnangagwa. Saka zvinhu zvakaitika zvakamira kudai so. The commander in chief of the Zimbabwe Defense Forces, His Excellency Emmerson Ndamudzo Mnangagwa, akadzinga maofficers echiuto, macommanders vamwe vakadimotiwa, vamwe vakatransferwa. Saka zvakaitika kudai so. During the occasion, paipiwa Zimbabwe military aid neChina, kwakabva kwatanga kunaya. Saka kwatanga kunaya kudaro, kunoonekwa kuti masoja echiuto akabva atanga kubva painaya nobva mhanya vachinowanda mumabhazi vasingadi kuti vanaiwa apa occasion yanga isati yapera sezvamunongoziva kuti masoja echiuto unenge ukanaya kunyange ukapisa kunyange ukaita sei kana pane vakuru vanoremekedzewa kana pakaitika anything vanoramba vari ngoripo hapana kwavanoenda saka izvi ndizvo zvakaita kuti ndizvo zvakabva zvabhoa ndo zvakava zvabata-bata mukuru wenyika His Excellency Mr. Emmerson Ndamudzo Mnangagwa. Zvakava zvabhohwa bhozi vakasiya mukuru wenyika aripo paoccasion vovatiza vaenda kunohwanda mvura. Saka chakanyanya kurwadza, chakanyanya kubata mutungamiri wenyika ndechekuti mutungamiri wenyika anga achiri kuadresa vanhu, anga achiri kupa speech vachiri pakati peoccasion. Masoja nobva atiza nobva anohwanda mvura. Vanovanda mvura saka pakaipa muri yeZimbabwe zvino zvakabata mukuru wenyika ndozvakabva zvakonzeresa kuti adzinge mamwe makomanda vamwe vakadimotiwa vamwe vakatransferwa saka after chiitiko chaitika adimota vamwe vamwe vatransferwa vamwe vamiswa mabasa pane zvakazoitika manje nekuti mamwe makomanda ari kunzi akuramba achireporta for duty ari kuramba kudimotiwa mamwe makomanda ari kuramba ari kuti hatikwanisi kuti muti dimote hamukwanisi kuti muti dzinge kuti iwo hauziriwe mutungamiri wedu iwewe hauziriwe komanda wedu in chief asi chamisa ndiye komanda wedu in chief nekuti wangozvigadza pachigaro chamisa tisi takamuvhotera ndiye anofanira ari pachigaro pauri ipapo saka iwo hauna right yekuti dzinga yekuti bvisa pachigaro yekuti bvisa pazvigaro zvedu saka pakaipa mhuri yeZimbabwe nyaya yachizokora manje nyaya yachizopisa nekuti tension yacho vanhu vava against iye vachizowanda manje idea sara ari mukona pakaipa mhuri yeZimbabwe saka chipotudzei mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi saka pane nyaya iri kuti makomanda in chief ayaya ane kugunun'una kwaari kuita pamusoro pemutungamiri wenyika achiti haiwa mutungamiri wenyika uyu ane umwe udzvinyiriri wainawo ane mamwe marights evanhu aari kuvhaileta saka vari kuti kunyange ari pakwe pachigaro ari kudzvanyira vanhu veopposition achivasunga asingavapi bail vamwe vari kunyangariswa vanhu vongoshayikwa saka zvinhu zvakawanda zviri kuita kuti vamwe makomanda ake aanotungamirira amujamukire ava against iye saka chimbotiudzei mafungiro enyu kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi kupfirikidza nekuenda mucomment section medu mobva makomenda kana vanga